Masquera Muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kutanka kukuya pani channel, please don't forget to subscribe. Kana chukwa subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi Muri Zimbabwe takuigira umetambature CCC hapo the self-proclaimed Secretary General, Interim Secretary General Sengezo Tshabangu vari kufesa a disciplinary hearing after vitamin nominations are controversial senators muri Zimbabwe. A citizens coalition for change yakagara pasi ikati vaShabangu vari kufanira kudedzwa for a disciplinary hearing after submit a list very different candidates ayo akasubmit for senatorial seats very different from rara agreewa neparties leadership muri Zimbabwe. Ndofunga last week the Zimbabwe Electoral Commission published a list of my nominations to fill representative vacancies my senators muri Zimbabwe. VaShabangu vakasubmita a list rokunze rokurambwa party leaders ebato re-CCC maallies avo ivo vaSengezo Tshabangu arunza vasikuwirirana naro list iri. VaAlbert Mhlanga, a former member of parliament zvakare vari nhalai yavaShabangu vaexpress a deep disappointment over decision yakaitwa navaSengezo Tshabangu zvichinzi vakasubmita this list without consulting the party's committee zvichinzi list rakasenda raicontradicta nerakanga rabvumiranwa nemaleaders bato CCC vakataura ivo vachiti vaSengezo vachafesa disciplinary hearing zvichinzi is going to be held accountable for his actions muri Zimbabwe. Disagreement yakatanga mushure mekunge vaShabangu vakazviincluda mulist remanominations iri for Matabeleland North inova iyo his province muri Zimbabwe. Maparty leaders anga agreea kuti vaShabangu vaisafana kuzviincluda in this list nekuda kwekuti zvaizoratidza kuti pane self interest vaMhlanga vakaaccusa vaShabangu nekumanipulata situation iripo mubato weCCC kuti vasecure a senatorial seat for himself muri Zimbabwe. Zvakare vachuma vanova the interim chairperson webato weCCC vakabuda vachipikisana nelist iri rakasendwa navaShabangu kuZEC muri Zimbabwe zvichinzi vaShabangu vanga vazvinominata ivo party isingazive muri Zimbabwe. Pane letter yakasendwa nemaleaders eCCC vachirecola this list rakasubmitwa navaShabangu muri Zimbabwe. Vakarirecola vachi they're going to publish a new list muri Zimbabwe. Minu munoiona sei nyaya iyi zvirunzi chako vabvondokera vaShabangu zvakuvadzokera mukunzi maane division yawedzera bato reCCC vanhu havachadi vaSengezo Tshabangu iyo leadership yavaiclaima kuti ndiyo yakutungamirira bato reCCC rikunzi achavade muri Zimbabwe. Tingazive kuti munoiona sei vaNelson Chamisa mazuva apfuura vakazvidistance from this party vachitaura ivo vachiti ma-infiltrations by ZANU-PF vachitaura ivo vachiti mamazara zvichinzi mamazara vanhu vari kutumwa the ruling party kuti vadestroy this party muri Zimbabwe. Sakutaura kwatiri CCC iri kutsvaga a new leader mushure mekunge vaChamisa vabuda mubato iri muri Zimbabwe. Maexperts ari kutaura ivo achipredicta achiti madivisions aya achatowedzera muri Zimbabwe nekuda kwekuti vanhu vasara mubato weCCC vese vari greedy muri Zimbabwe. So after the disciplinary hearing against vaShabangu iyi ndokunoshedwa more light on my internal dynamics nemapower struggles ari mubato reCCC muri Zimbabwe. Tichinge tichikudzai zvizere mushure mekunge paitwa this hearing muri Zimbabwe. Mune imwe nyaya zvakare Charlton Wende
ari kunetsana naGift Ostalosizwa pamwe chete naAmos Chibaya muri Zimbabwe nenyaya yeThe Blue Movement muri Zimbabwe. Aramba Sengezo Tshabangu Chauton Wenda achitaura iye achiti ari kumira naNelson Chamisa achiti is waiting for signal yaNelson Chamisa muri Zimbabwe. Akataura iye achiti Ostalosizwa naAmos Chibaya zvavari kuita zveBlue Movement vari kuzviita nemusoro wavo zvichinzi Chamisa akataura kuti iye ndiye achataura ega on the next move muri Zimbabwe yeopposition. Varisakutaura kuno mune matensions arimo veZimbabwe mushure mekunge vaChamisa vakadhamba the CCC hazvina kumira mushe, opposition haina kurongeka. Pura Ostalosizwa naAmos Chibaya vanga vachiengage mumameetings muri Zimbabwe avari kuita mumaprovince akasiyana siyana. Sizwa naChibaya vanga vari kuMidlands Bulawayo province over the weekend vachiintroduce the Blue Movement. Iyo kala iri kufungidzirwa kunzi ndo ichaadoptwa naNelson Chamisa for his new political venture muri Zimbabwe. Asi records naEast legislator vaChauton Wende vabuda paTwitter vachitaura havana kunge vabuditsawo mazita, but he was saying kuti this movement iri kutungamirirwa nevanhu vari power hungry. Vakataura ivo vachiti president in his letter clearly said we must wait for a further announcement. Why is there a stampede to force the president to announce his move or associate with the so-called Blue Movement? Opposition is full of compromised people. We must all step aside and allow the president to form a genuine movement with new people and genuine old cadres. A number of people were labeled, condemned, and physically assaulted at the Harare meeting. President Chamisa abhors violence. Let's wait for the president. Vanoda zvigaro stereki vatofanozvipa zvigaro. Itai steady. Let's wait for the president. Ndozvabuda zvichitaurwa navaChauton Wende. Hazvina kumira mushe. VaChamisa havasati vataura his next step kubva pavakadhamba bato reCCC. Sautaura kuno kuCCC is now leaderless and structureless muri Zimbabwe. Hapana a member ari kuda kutora position yaVaChamisa. Hazvina kumira mushe. VaJobsikala vakasiya zvakare this party asi vaSengezo was saying kuti vaishanda navaJobsikala muri Zimbabwe. VaWende vataura ivo vachiti certain individuals vari kuda kuisa vaChamisa padhuze navo kuitira kuti zvirambe zvivafambira mupolitics muri Zimbabwe. Vataura ivo vachiti the president said he will communicate his way forward. A lot of people who were imposing candidates, imposing mayors and deputy mayors, and lying, abusing the president's name, are now championing the so-called Blue Movement. Let's leave the president to rest and decide on the next step. Like he said, the CCC ex-handle is now being operated by people who were fired by the president but refused to hand over the passwords. We will now start talking, he said. Vabuda vaWende vachitaura izvi ndofunga mahandles eCCC paTwitter iyo iri kubuda ichipa maupdates iri kunzi iri kurana naPromise Mkwananzi muri Zimbabwe ende zvabuda zvichinzi iye akafaiwa naNelson Chamisa. Tisingazoti chokwadi here kana kuti asi vaGift Ostalosizwa vabuda vachireplya to nyaya yataurwa navaChauton Wende. Vakataura ivo vachiti haana time for nyaya dzisina basa muri Zimbabwe. Tisingazive kuti what's next for bato reCCC reCCC muri Zimbabwe. VaSengezo Tshabangu vari kunzi vada kubviswa masimba avakazvipa ekurikola vanhu muri Zimbabwe. Zvichireva kuti CCC ichasara isina munhu. VaChauton Wende is saying kuti vasi affiliated navashanga naTshabangu vataura vari kumira naNelson Chamisa. Zvakare Jobsikala aritaura iye achiti haana anything to do with Sengezo Tshabangu muri Zimbabwe. Ndonyaya yatatavigira zvara nhasi. Tudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.